Chitungwiza sewage crisis results from government's neglect, perpetuated by habitation and corruption that prioritize personal gain over the service delivery. Ashperi Mushe muri Zimbabwe tuna change radio which criticize the ruling party ZANU-PF and its government. Ichiti aiwa now yema sewage samuri kuona video kuti aiwa tuna kuti mudzimba dzevanhu munowanikwa sewage richierera murodhi munofana kunge muchifamba motokari munowanikwa muchierera sewage chiti aiwa zviri kukonzereswa aiwa nekuneglectwa kuitwa nethe government of Zimbabwe vachikoshesa aiwa kufeedha mapockets avo. Sabita mashoko awabuda wanyora kuti subscribe or like otina on the bell icon. Timila pa change radio wanyora chiti Chimombe and Chivayo with the blessings of Emerson Mnangagwa are looting the country's resources while list councils in the other government departments have no adequate funding. Residents must break this cycle of habitation demand accountability and force the government to address the crisis and ensure a safe and healthy environment, prioritizing people's needs over personal interest. Mashoko ari achiadvocate vanhu vechange radio vachiti people must rise, vanofana kuuya vachiadressa kuti aiwa ZANU-PF government ngei address these issues ndokuti inoaffecta health yevanhu vagari munyika yeZimbabwe, inoaffecta association yevagari munyika yeZimbabwe. Noona kuti havazokwanisa kugara zvakanaka kana pachiitika masituations akadai, but tiona kuti mabillions anenge achisquandiwa nevanhu vanenge vachimvubva mumagovernment tenders. Tudze mafunguro enyu matudi pamusoro pemashoko ayatagwa navanhu vechange radio. Pinai comment section yedu musana kusubscribe kulike so turn on the bell icon.